Inini ndinonzi Patience Musa. Ndiri mutambo wemadhirama akasiyana-siyana nekuadvertiser maproducts emacompanies akasiyana-siyana. Uye ndiri MC, ndiri makeup artist again, ndiri producer wemadhirama. Saka zvakamira zvakadaro. Inini ndakazvarwa pane nguo kumarondera. Ndazvarirwa kumarondera ndikaenda kuchikoro kuMount Casino, ndikaita O-level yangu kuMount Casino. Ndikambofoira semunhu aive aine struggle panyaya dzechikoro. Saka asi ndazodaro ndikazoita courses zvangu ndakaita macourses akati one day kusvika ndikazoshanda pane chimwe chikoro cheNegro House Girls High kumarondera for 17 years ndichishanda ipapo. Ndakanga ndiri matron wechikoro. Saka ndazodaro ndakazongoita mhuri yangu ndiri pachikoro ipapo. Since ndakanga ndichiri musikana ndakazoita mhuri yangu ndikaitawo vana vangu 3 vasikana vese. Ndikabva ndikazoritaya basa nemareasons andakanga ndinawo. Health yangu yakanga isina kumira zvakanaka nemaoperations andakanga ndaitwa. Ndikaritaya basa ndikazorora ndikabva ndatanga mabusiness. Still ndo gore randakatanga ndokoti ndakanga ndatotanga acting kudhara. Ndakatanga acting kuma 85 ndichitanga kuita acting yangu. Saka ndakangoramba ndiri muacting till now. Ndiri muacting ndichiita mabusiness angu andinoitawo akasiyana-siyana. Uye ndiri herbalist futizve. Ndakaita course yangu yemaherbs, ndinorapawo zvikuru ndichikuburikidza nemaherbs. Madhirama angu pari zvino ndiri kuita madhirama anoenda pasocial media. Ndine Facebook page yangu yakanzi Amai Jilimba Skits. Ndine YouTube page yangu yakanzi Amai Jilimba Skits. Amai Jilimba ndo zita muri kuacta naro? Ndo zita randiri kuacta naro pari zvino. Asi mazita angu eacting akati one day ndini Mai Meki vamunoziva. Ndiminizve Amai Azuka of Zimbabwe. Zvakamira zvakangodaro. Drama andaacta pari zvino there are more than akawandisa. Handichatozive mamwe acho ndakutopota ndichiremindwawo nemafans. It's more than 200 nemashort films. Ndakaacta futi nemanigerians vana EGK vana Uche. Tichiacta tiri pamwe chete saizvozvo takabatana nemaZimbabweans nemanigerians. Inini ndiri muindigenous akasimba. Ndinoenda kunze kwenyika ndichinotenga zvinhu zvakaita zvebedding, macover beds, masheets, maherbs iwayo. Mamwe ndeoutside, mamwe ndeemunyika imo muno meZimbabwe. Saka ndiri munhu anoshanda achibuda achidzoka achienda achidzoka. Uyezve ndiri scrap dealer. Ndinoita zvescrap. Ndinocleanawo macompanies anenge aine tsvina yemasimbi chete kwete yemapepa. Saka ndiri scrap dealer futi. Iro basa remanhangire rekuacta madhirama rakambouya sei kuti muzonzi makuda kupinda mune zvemadhirama? Basa remadhirama rakatongouya ndongoti ndakazvarwa zviri mandiri. Hazvisi zvokuti zvakangoita zvakatozoitawo great opportunity yekuti ninge panoonekwa neruzhinji. But kubvawo ndichikura ndaingoriwo munhu aingofadza vanhu mhuri yekwavo. Ndichingofadza mhuri, ndichifadza kana kuchikoro kwandaidzidza vanhu vaingofara. Taingonzwa kungonakidza vanhu. Kana tichitaura muzvirongwa tinenge tichikurudzira vanhu kana kuti
kutaurira vanhu kuti zvakati zvakaipa kana kuti zvakati zvakanakirei. Saka kuchinzi imwe nguva tinoekta tichitaura zvana marujata, imwe nguva tinoekta tichitaura zvekuchechi. Iwewo isarura wako ione zenguva kuona through acting kuti zvinhu zvatari kuekta izvi zvinokodzera here zviri kuita Amai Jilimba mukugarisana nevamwe kana kuti hazvikodzeri. Kazhinji tine chidudzira kuti zvinhu zvatiri kuekta zvinofanirwa kunge zviri zvinhu zvinoraramiwa muvanhu. Isusu maZimbabweans acting yedu mukada kuiongorora yakanyanya kusiyana zvachose nemaektiro anoita vanhu vekunze. Kana tichiratidza rudo kumunhu asiri murume wangu, pamwe ndinogona kumubata zvine rudo zvisiri zvekuti ndinobva ndaita tangi to tangi naye. Ai, izvozvo hatiite. Uyezve kazhinji kana tichipinda kana mumagumbeze zviya, kana vanhu muchiona vanhu vachipinda mumagumbeze vari paseti, museti imomo paseti panenge paine vanhu vakawanda, panenge muina director, mune pamwe makamerameni matatu, munenge paine kana editor anenge arimo, makeup artist anenge arimo, nemaactors anenge arimo. Saka hakuna zvinhu zvakaipa zvinenge zvichiitika, ingori acting inenge ichiwanika mukuita zvinhu zvakaita saizvozvo. Asi kazhinji isusu tinonyanya kuavoida zvinhu zvinobva zvanyadzisa, nokuti mitambo yedu kazhinji inoonekwa nevana. Saka hatipinde into kuti tinyatsoita fanika tiri kubva taita zvinhu zvinonyadzisa chaizvo. Pamunogara ndekupi zvevakidzani venyu vanokutorai sei kana vachikuonai mudhirama vachizobata neraramo yekugarisana munharaunda? Vavakidzani vangu inini vanofara zvokuti zvino kazhinji nemaskits andiri kuita, maskits andiri kuisa pamayoutube page yangu yakanzi Amai Jilimba Skits, nepafacebook, kazhinji kacho ndiri kutoguruma manext doors angu. Vazhinji manext door neighbors angu anototi Amai Jilimba sei muchindisiyawo mukuekta. Saka vazhinji vachona vagarisani vangu vandinotoguruma muacting, kana dai vandinotozotora ndichitokanda nemamwe maproductions ndichiziona kuti munhu uyu ane talent asi anga asina mukwiridziri, nokuti panga pasina vanhu vanokwanisa kuti vamukwiridze. Imi munonamata here zviri munopinda kereke ipi? Inini ndinonamata, ndiri muRoman Catholic, ndiri mbuya Ana, ndiri mai vakapfeka bhachi ravo rechechi zvakanaka-naka. Ndiri muchita chepambuya Ana, uyezve kuchechi ikoko ndiri tete murayiridzi wemayuthi. Ndinotoguruma mayuthi vachitochata kutopinda musvitsa chaimo, ndavachatisa inini ndichizopfuurira mberi futi ndichivaudza magariro anoitwa mukunge munhu achata nemudzimai wake kana nemurume wake, magariro akanaka avanofanirwa kunge vachiita. Vatambi vemadhirama vandinoyemura kazhinji, kana makamboona tine mumwe anonzi Kingston Kasiyandima, ndo kazhinji wandinowanzoekta naye ari Baba Jilimba, kana kuti kazhinji ndakabva naye kure tichiekta tine combination imwe chete. iDangerous couple iyoyo yakamira yakazviita. Nemumwe mutambi wemadhirama anonzi Dapi, kana makambomuona Dapi anoekta futi pamadhirama ariko kuYouTube aripo. Vanhu vandinoyemura zvikuru nekuti vanhu vaive kuti kana dai ndichiekta navo inini saAmai Jilimba neunyanzvi hwandave nahwo hwekuekta, ndinoda munhu chaiye wekuti ndikanga ndichichovherana naye panhau dzekuekta anenge tichinyatsokilika zviya zvekuti tichidzorerana tisingabude mukarekta. Uko vamwe vanoita madhirama vekunze ndaupi vanhu vamunoyemura? Inini pakunze kwenyika vana mai azuka ivavo ndinovayemura zvangu, asi chandinozongopesana mavari ndechekuti imwe nguva vamwe vanhu vanongogona kunge vachiekta zviri evil zvega zvega. Isu manje kunoku tasiyana kuti tinoekta zviri
hatiwanzofarira zviri evil nokuti vana vedu vanozokura vakuona sekunge zvinhu zviri evil zvinhu zvakaita sei zvakatonaka. Saka ndongoti inini Patience Azuka wekunigeria anoekta zvinhu anopinda mukarekta zvandinoda.